Panguva ino yemacivil servants nemapensioners nemawo veterans vatiri kuona kuti aiwa vanhu vakusvika pazororo rakanga rakamirwa nenyika yose, zororo regore, aiwa inozikanwa New Year neChristmas. Panguva ino tinoona kuti people they are not happy just because they do not have anything to celebrate for, vachiona kuti the state of the economy nenyika yeZimbabwe iri led aiwa nethis ZANU-PF, but vakomana they are crying foul pamusoro pechitiko ichi. Sambira mashoko anodanyirwa panapa, ndobva subscribe or like on the bell icon. Timda pende kuzwa mudanyira chiti civil servants, pensioners and veterans have nothing to celebrate this Christmas. Salary is too low. Cost of living in Zimbabwe is too high. The poverty data I'm lying now, $850 for a normal family of 5. We cannot live in Zimbabwe and be to yell at the same time. Zimbabwe is yell already. Too much, but not people that are complaining that this situation in Zimbabwe. But it aiwa zoro ratosvika, but vanaona kuti the cost of living aiwa yakatonyanyisa. Zvari kuona kuti aiwa mataxes ari kuimbozwa on macitizens pamwechete nemari dzanenge vachiwanda from the government, aiwa hazvitomboenderani. Panamba vaina vachiposta mapictures aiwa evanhu vari kuprotesta, vakomana mawo veterans pamwechete macivil servants, vanyatsokupa aiwa a shocking picture iri kunyatsokuratidza kuti people they are not happy. Aiwa the situation is very tense kumacitizens and the general public, and everyone is sad. Noda kuti aiwa mafamilies anenge achitarisira, especially kuna vanhu vachinoshanda, kuti aiwa vachaita aiwa something on these holidays. Tudze mafungiro enyu not kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.